kuzweka pakuti wewe ndi kurwadzisa asi ndatanga kurwadzisa izvo zvitoda kurwadzisa ndipo ndikabvunza kuti saka muda kundirwadzisa kusvika kupi nekuti sofa ini ndikungogara ndega kumba zvinhu zvenyu zvese mukabvisa kumba kana pari zvino kumba kwedu kuna 28 masola kuna solar system ndakadzimiwa magetsi ese ndikugara murima izvezvi kutaura kuno vakandiona murodhi ndichifamba ndichirwara zvandakaita pasina 2 weeks vakandisiya nemoto yavo zvandishamisa nhasi kunditumira mwana kuti enda unovaudza kuti handi zvandishamisa izvozvo handizive kuti chii asi ndakashanda makore nemakore ndichishanda tichitenga zvinhu zvedu mombe vachingotora vachitengesa kana utoudzwa kuti takutengesa mombe handiudzwa nongona mombe dzavo mota dzakutete dzekupedzisira idzi dzakatengeswa amheri dzakatengeswa ne8 dzakatinwa ndichitora manyaoreso chitongonzwa vanhu vachinzi nedzi dziri kwidzi ndedzenyidzi padzaienda nanhasi handisi kuziva asi mombe idzi ndakadzishanda nemurume wangu ndichiswera ndiri mombe ndisina kana bhutsi yakupfeka kana ganda chena mukatasa handizori mafuta asi ndichishanda zvekuti ndetonga chafira mumunda inini ndikurambe zvimba kuti muberera mabhobho anatike va daura akawe Solima. Leo akatiza 2024 achienda kumusha kwake. Atiza 2024 akazodzoka. 2024 akatiza muswa 15 October. Akazodzoka muswa 12 May. Kumba vabereki vake vachimanikidzira kuti chidzoka kumba. Ndicho chekutanga. Akadzi atiza. Akabotiza kumashure. Jina kuti kamutera maya vakupinda vaita kana vano kesi kuzopinda. Akabotiza kumashure. Atiza aenda kumusha. Ndikatera inini kumusha ndikasvika ndikanzivo mukadzi wako agarisa. Kugara kwaaita mukadzi. Kugara kwaita mukadzi wako ari kuno kuda mumbe mbiri. Chengeto kaita mukadzi. Apa ngatiza aenda kuna sekuru hanzvadzi yame vake. Ndambo chema wakataiwa kana usina mombe mbiri bva pano. Ndikadzokera ndatsvaka mombe mbiri. Ndobva ndaenda kuna sekuru hanzvadzi yame ndapa mombe mbiri dziya. Ndapa mombe mbiri idzodzo. Vakandipa mudzimai wangu ndakadzokera naye kumba. Sekuru kumbira rumwe mugadzi senyaya yanga achikonzwa kuti shupana. Ndikachinzi hatikwanisi kuigadzirisa nasekuru. Hanzvadzi yangu haina chakawana neambuya yangu. Pakaroora kwapa chii. Ndakakumbira kuti ndizive kuti ndaifanira kubhadhara zvakadii zvikachinzi unofanira kubhadhara 1000 pazvinhu zvakandinyorera. Ndakabhadhara 1000 pazvinhu ndakanyorerwa. Ndobva ndakumbira kuti tidare nawo ndibatsirwe panyaya yendaiisa nemudzimai. Darira hana kuzoitwa. Ndakambonzi hatisi kuona chikonzero chokuti mungashupane nenyaya dzakadaro. Ndakumbira kuti dareke chipiri zvikachinzi ayo mudzimai wangu akurwara ndisekuru akapindura mudzimai wangu akurwara saka ngatimbomirai. Asvika mudzimai wangu asvika pakufa. Ndangogara nomudzimai wangu. Akazotiza zvemukadzi wangu rimwe achiti anoda mateneti. Achinogara nomukoma wangu. Ndakati uda mateneti. Madzimai andichakudai. Pamusoro inini handirambe kurambwa. Handisina kurambwa gore rimwe. Ndane makore ndisingatozivi murume pandiri panapa. Vakaroora mukadzi wavo. Varoora mukadzi wavo. Ndandatenga mombe 16 nemurume wangu. Mombe 16 dzakatinwa dzakanoorora mainini. Kumba kwangu inini kwandakaberekwa. Hakuna kwenda kana mhuru chemombe. Ndindaiswera ndichidzifudza mombe dzacho ndiri kuseri kwegomo. Ndichisangana nemiedzi yakasiyana-siyana ndiri musango imomo. Ndichishingiro ndiri pamba pangu. Varoora mukadzi wavo vakandiburutsa pamubhedha pandanga ndakarara. Vakatora magumbezi anga ndakafuga. Vakanofuga nemukadzi wavo. Vakatora grocery rese raiva mumba. Vakanoenda narumba kwamukadzi wavo. Magrobhu ese zvese zvaiva mumba vakatora. Ndakasara ndiri mumba. Ndakagara. Ndagara kudaro vakazouya. Neumwe musi vashedza sekuru hanzvadzi yamwene wangu. Zvikanzi ndoda kuti muende neuyu handichamuda. Endai naye. Munomuramba pamberi pavabereki wake. Sekuru akabvunza kuti atadzei mhosva yakanga ndaita haina kubuda. Sekuru vakanditambira shuwa tikakwira tese bhazi tichienda Harare. Tamugreni ndio sekuru akanditi muzukuru.
ini ndichazotera kusukura mangwana yoenda ndichatera shuwa ndakaenda kumba kokwira ndobva ndasvika kumba abva ndaudza baba kuti ndozviripo baba wakamira 3 days kuti sekuru auya sekuru havana kuya baba abva wafona sekuru hanzvadzi yamai wangu kuti ndozviripo wanzi mupei mari auye kuno ndobva ndaenda kumba kwasekuru ndasvika kumba kwasekuru sekuru wakabvunza nyaya ndobva ndataura kuti ndozviripo zvikanzi ndipe nhamba ndipe ndifonere murume wako bva wafonera murume wangu zvikanzi ndanzwa kuti mukadzi andichada zvikanzi mukadzi andichada zvikanzi ko vana vauya navavo zvikanzi wana ndewangu kana achiziva kuti ndewake akagara nawe ikoko ngazvipedze zvinenge zvawanika kuwana ikoko ndobva sekuru bva wabvisa mari yavo bva kuti izvezvi handei kudhara ndosiya wana ndakaya tikasiya wana baba ndobva ndagara gore nehafu ndobva watera kumba kwedu ndobva wasvika bva kuti sekuru ndatera chi mukadzi wangu zvikanzi iwewe pese apa ongori kupi iwongochiziva kuti uchada mukadzi wako handingokupa mwana wangu kuti nekuti mwana wangu ongochimushungurudza zvikanzi bhadhira mombe bvawaripiswa munhu asi inini chinondirwadza ndechekuti kubva amainini wauyi tiri mechibage chinoiswa kudhura kuti kumba kwamainini ndinoudzwa inini unofanira kudya 7 kgs dzechibage pamwedzi ukadariko ipapo uzvionera vakabaya mombe zvonzi kare vaiti ndofanira kugova nepakati nepakati iye zvine zvakuti ndakuenda kumakgs ndobvunza kuti kochikonzero ndechei zvikanzoda kuti wana avo afere ndikati koimini pamaimbotini zvinhu zvangu ndogova pakati nepakati wangu maida kuti wafe here zvikanzi ukarambochinibvunza izvi zvondogona kukunyima ndakanyarara maimini wakaya ndichiri manzungu ichitatane ndafu yenzungu kana 2 tons pakaya mainini bhatarimiwo pake penzungu ipake penzungu mainini dzava wakabatsiwa narume wakudzura kurima nemombe dzandaishanda ini dzandisina inini kwangu ndakachira nebadza abatsiwa nzungu dzawakabatsiwa kana bhora pabhaundi adzina akazotanhaura dzakasara kumunda dzarimwa dzakapararira ikoko zvikanzi panapa handichakwanisi hapana mukadzi achari manzungu panapa nekuda kwekuti handirimira umwe mukadzi kwekuti adyare nzungu ndisingamurimiri zvikandinetsa kuti inini bvamainini wauyawa ini ndaizvirimira ini ndichitodya poriji nendo everyday iye zvine zvandichazvikwanisi chibage ndinoudzwa kuti ndoti mamukuri 411 iwe newana wako pazuva kandisina kunze ndo chikora handiendi madomasi chaiwo ndinotemewe inini dzimwe dzenguva kana murume asika unonopa amwene wangu amwene ndo anondishedza kuti anzi madomasi aita dzitigovane kana pasina izvozvo vanoshedza mwana wangu amainini womutemhera madomasi otoenda upamai yako madomasi aya zvinhu zvandinenge ndashandawo pakushanda ipapapa tinoshanda zvemugwazo ndonyaya inonyanondirwadza kuti tinoshanda zvemugwazo kana ndakatiza kamwe chete inyaya yekushungurudzwa ikoko kuti ndenge ndichishanda tarima taita kana kuti 45 bells kana 50 bells ndopiwa 190 yemungowe zvotounzi ndada kupa 200 ndakupa 190 nekuti iwe unochengeta huku panapa ndikubatira kuti unochengeta huku panapa vana wako futi ndikuvabatira ma10 nekuti iwe wakapa vana wako huku ndakangopa vana kuti ndionoti ane muoko here ndikutovabatira ma10 ipapapo zvondirwadza kuti koinini chandikunyanya kutadza ini chii ndinoshungurudzwa zvimwe zvokuti kana ndakarara kudai so ndine nguva yekuti ndakarorerwa ndinova vana 2 ndanga ndine nguva yekutombodawo murume ndichimboenda kuna atete handadzi yavo musi wekutanga ndakaenda kuna atete ndikasvika ndakati atete handadzi yenyu ane 3 months vabva kuroora asati atsikaumba kwangu zvikanzi makubvunza here ndikati hongu atete ndakabvunza zvikanzi wakakuti chii ndikati wakanditi ndomutemo wekuchechi kwedu ndikati zvakanaka zvikanzi atete ini ndichaenda kumba kwa ndichanoona amai vavo kandaona amai vavo ndiwachazotaura nemwana wavo shuwa wakaenda kuna amai wasvika kuna amai vakandishedza ndandiri kumba kwangu mandasvika vandabvunzwa mubvunzo wekutanga ndakatanga kubvunzwa naamai ndakabvunzwa kuti nhai mama kana matenga hembe nyinyowani munoita sei ndakashaya mbinduro yekupindura nekuti ndandisina tarisiro nazvo zvikanzi handimoti madaenda kudharo hembe yemunopfeka mukada kuenda kupindo yemunopfeka chimboregeyo mumwenyu apfeke hembe yake svika yabvaruka ndakarwadziwa ndakarara usiku hwese ndichichema ndikambonyarara ndobva ndazoti mumwe musi bva ndadzoka futi kuna atete ndikati atete izvezvi dza 7 months handizive murume kumba kwangu tete bvauya futi kuna amai ndobva ndashedzwa bva ndaenda zvikanzi amai munaona angani ndikati ndine 2 zvikanzi ipopewo mumbi mukana ndakapfugama nemabva angu ndikati mwari ndibatsirei ndisade murume pandiri pano ndibatsirei shuwa ndakagara zvemakore 2020 ndobva mwana wangu mukomana ndobva aenda kuvillage ane 21 years ndobva aenda kuvillage bva arwa nemwana pamunini arwa nemwana wapamunini pamunini vabva
Atoda kumbana bamnini amaini takumunda ndopakati mwana wenyu akudzera kuti akarwana pisi nezuro. Ndikati aiwa ana kutaura zvikanzi akarwa napisi kana maona hembe yakabvaruka kumba kwangu avharwa napisi. Ndikati aini ana kundiudza nokutaura kuti handisamei vake dai ndirame yake aindiudza. Zvikanzi tichitaura tichitande pakazoti akudzera kuti aenda kutsakare ndati kunoitei zvikanzi unobaisa imbwa. Ndikati hana kunditaurira zvikanzi wo apa papa ndo pakazonzi nemuromo wangu iwe tirimumunda imomo iwe kubva nhasi usandedze chikafu chako usandipereyo hembe dzangu siyana nadzo nekuti utuma mwana wako unotsvaga mushonga wekundiuraya. Mashoko yakandirwadza ndakabva ndabuda mumunda macho nguva iyoyo bva ndaenda kumba ndasvika ndatanga kuwacha hembe dzangu. Ndiri pakati pekuwacha hembe dzangu wakasvika bva watangotobudisa midziyo yese panze zvese wachibudisa wachisa panze. Pandakaona zvadaro ndakangorongedza hembe dzangu ndobva ndabuda ndautege ndokwira kombi. Ndautege ndichinokwira kombi pakabva pasvika munin'ina wawo. Munin'ina wawo uyu akauya achipopotera mwana wake pisi wacho angarwa nemwana wangu ndichinzwa. Iwe pisi zvamaita izvi hamuna kuparira uchi hamuna kutadzirana muri tu. Nyaya ichapinza vanhu vakuru mukati. Apa wangu asingandione naandagara muchikomba. Ndopakasvika pamunin'ina wabva wanditi amai vakatanga kuti muri kuiteiko panapa? Wazviona here pisi zvawakonzeresa? Ndobva wanditi amai guru chii? Ndobva ndataura ndataise midziyo yangu yapanze zvikanzi takura zvinhu zvenyu muise mugedhi. Ndobva bamunin'ina wewe ndobva wanditi handiibva taenda shuwa takaenzaniswa midziyo yangu ikadzosewa mumba. Apa murume auye chete kumba kwangu ndakagara tagara kudaro mwana wangu mukomana yakabva netsana wabva kureta amainini $5 akureta amainini $5 amainini pakabvunza mari iye kumwana mwana akangoti awo mama pane zvinhu asai ndaiwana mari kana ndaiona ndichakupai. Amainini akabva kumba kwavo achipopota apa nguva achitakura vachikona kupaza dhore pamba kaenda mwana wangu mukomana vatora mabhutsu dzanga dzirimo nyowani vakuda bva vaenda. Mwana akangoti baba mukuzviona here baba mhinduro dzavo dzakapinda ndakuzvinzwa nekuti andiri kumba kwangu. Mwana abva abuda vaenda kwabamunini bamunini bvauyo achida kubvunza nyaya iyi. Bamunini shuwa akasvika achibvunza nyaya iyi ndakatozongodzwa mwana wangu wakutodzinidzwa pamba handiri kuona pano ndobva watoya kwandiri nini zvikanzi iwewe mwana uyu handidi kumwa ndinoona uchimubikira sebva nhasi kana akatofa handidi kuona pano. Shuwa mwana iye akamudzingidza akaenda aenda ndobva ndanzi iwewe handidi kutaura nemwana uyu nyangwe pafoni nyangwe kuita sei. Ipapa ndazobuda pa ndandatovakumbira ndikumbira unotenga maputi emwana wako achibondo zvikanzi vatonitendera kuenda. Ndaenda ndadzoka zvikanzi vatonditumirawo zvangu vanditumira bva ndatovapa ndasina ndakatogara pavheranda pamwene wavo pasina 2 days ndafonewa nefoni usiku. Ndaenda kwandashedzwa kuya kwaamwene zvikanzi iwewe ndakakuti kudii nenyaya yemwana wako ndakakuti usataura nemwana uyo asi uramba uchitaura naye sei uramba uchitaura haunzweka pauri kuti iwewe ndiri kurwadzisa asi ndatanga kurwadzisa izvo zvito ndada kurwadzisa. Ndipo ndikabvunza kuti saka munoda kundirwadzisa kusvika kupi nekuti sofa inini ndikungogara ndega kumba zvinhu zvenyu zvese makabvisa kumba kana pari zvino kumba kwedu kuna 28 masola kuna solar system ndakadzimiwa magetsi ese ndikugara murima izvezvi kutaura kuno vakandiona murodhi ndichifamba ndichirwara zvandakaita pasina 2 weeks vakandisiya nemota yavo zvandishamisa nhasi kunditumira mwana kuti enda unovaudza kuti handi zvandishamisa izvozvo handizive kuti chii asi ndakashanda makore nemakore ndichishanda tichitenga zvinhu zvedu mombe vachingotora vachitengesa kana utoudzwa kuti takutengesa mombe handiudzwa nongona mombe dzavo mota dzakutete dzekupedzisira idzi dzakatengeswa amheri dzakatengeswa re8 dzakatinwa ndichitora manyaoreso chitongonzwa vanhu vachinzi nedzi dziri kwidzi ndedzenyidzi pazaienda nanhasi handisi kuziva asi mombe idzi ndakadzishanda nemurume wangu ndichiswera ndiri mombe ndisina kana bhutsi yakupfeka kana ganda chena mukatasa handizori mafuta asi ndichishanda zvekushanda zvekuti netonga chafira mumunda inini ndotemerwa chikafu naamainini wagara mumashure zvinhu zvinondirwadza izvozvo handingachandoramba kuramba nondakarambwa kare. Ndakupindura amai zvautaura ndakupindura amai zvautaura amai ari kupinde mberi amai vaongoone mudzimai unambodzimirira ava ndiani amai vao uyano hama yake ani mbuya ndimo yakunyaya madzinzwa dzirifamba sei
tinogona kurarama 20 years kana kuti 30 years panyika kana kuti 90 years panyika, but pane zuva romuridzi risingatendwe kudai. Zuva romuridzi rikange rasvika ringe raita sei, unogona kuba kana kuita zvakaipa uchirarama makore ese uchiita zvakaipa kuti zuva harisvika rinosvika. Zuva rinosvika. Watiwe ndiwani? Wabva kupi? Winga Wasomba Mutare. Wasomba Mutare. Mashuma maita basi. Iwe mkomana una makore mangani? Ni 45 years. Ini andisina basa wayamba kwangu wewe. Sasa mkazaro mshungu toka chini kwenda kama. Ari kubora. Gora. Hakuna. Ngawe. Ukachema ukazaro kushunguruza narugara nomukazi. Utadzoga nomubereki wangu. Asi rero uchema nezuro kuno. Je itanga mimi. But zandukunzwa pana pa different character kama Samaria yake akanipa $20 sikweli. Kuti ngachindonda zvinhu. Choba. Ndiye yakanipa nezuro. Ndizvo. Nendera nezvikitika. Wadisa. Iwe ini ndakasiyana nevanhu. Ina mbonyarara, ina mahadwe kando kusenzera ndisina basa. Ndopa munozona kana ndakutaura moti mambo seva chigumbuka mudai. Tinoti kana tichitoka tokona kutonga pachisira mari. Amen. Ndoka amai awo kura zvavo inyoka. Amen. Mwana uyu akaverengwa kudhara mazuva ake ekufa panyika. Ari kuchengetwa naMwari, ndiye ari kumutara mazuva ake kundarama zvakaita sei zvakanaka. Hakuna ita zvinhu zvakadai so. Iwewe takura mwana wako uende. Asi ndiri kuti ndini ndikutonga. Uyu haana chaari kubva. Ari kubva anobva akashanda. Unopuwa pfuma yako. Zvisina kuti kana anoda kuanda kuenda kumberi toenda tosangana ku. Because hazviite. Hakuna munhu asina kuropa. Tikabaya panapa moyo unonzwa kuti parwadza. Ukaya kumba kwangu iwe ukataura inde munhu unoenda kuchechi kwa Emmanuel unopfeka dendibhai. Unopfeka dendibhai unoita ndizvo zvaitwa ukatarisa Manuel zvaakasiya akudzidzisai kuti vanhu vese vazona vatakana kunzwa na mudzidzi kwa Sebroni vakatanga kubva kwani kwa Emmanuel. Mwanzo ana achibva iko kwani kuna na Verisha na Korovero na Arizbai. Mwanzo na Penisia. Watichiona vanhu vachiita chitendera chokuna mati chakaita chakanaka. Nhasi mazochinja zvinhu kwakunzi vadzidzi kwakunzi kwati but tikutaura kubva pafoni chekubva kuna Emmanuel. Kuti musanyadzise kudaro. Azotama achuya pano pamhiri papedzisira kuya pano pakosa. Nyika iri pamba mabushu. Asati dana mindu. Andiri kuona imi munotora nyuzi. Ndio tunyazonzwisisa. Ndione ngori mutombo. Anditi ndione ngori mutombo. Wanzwa ndati uya akayamba kwa. Akatotaura akachema musodzi. Uyo mkomo wangu yakadada mshedza nyanya yanga ayirwa kudaka koko. Right, uya akachema musodzi. Unza akatopisa $20 ndikati ano ini handina usvino nomari. Ndikatotora $10 ndikamutanga akaichena. Uya akabuda bhedha achienda. Zvona ndipanda nyara zvangu. Right, hatina kuziva kuti zuva romuridzi richasvika. Nhasi rasvika zuva romuridzi. Uri kunzwa zvotaura mwana. Funga kwako if you are a presiding officer, zvinotadza here kukupa hasha zvinhu zvakadai. Zvinopa hasha. Ukunzwa? Right, nhasi ndo pamuti muri kuenda kudarika kwamambo, ndo pamakunzi kwirai motikari. Urikuona? Alright, kokana usingamude munhu ka unotora zvese zvamakashanda. Madzimai tine mombe dzedu 10. Ini ndakukupa iwo 4. Mufamba zvakaita se zvakanaka. Ndobvisa 3 dzekupfuma dzoenda kwadzinotonge dzichienda. Oenda zvakasina kutsamira ruboshwe. Chakaipa chi? Nokuti haumude. Waona anokunakira. Pakati zvistarisa ndabva ipapo apinda yatezvara taita kuti anozva yatezvara saka uyu anga achiti akabvisa 3000 yanzi damage mashumu 2005 ndobva abvisa ne2000 unoti anga ine bazhinji tezvara ndobva achasara pamukuwa wacho wangu imombe dzangu 5
nedanda nerusambo negrosari ndozvokusungira nesupu yababa ndozvasara kumatezva. Right. Zvinhu zvamanyora ndazvinzwisisa. Zvinhu zvamanyora zvamari kuti zvamanyora zvine zveproperty. Right. Mukadzi anga achiti kaita mupe 16 muroyi vari mupe 16 dzakaparadza padzisi. Right. Vari pane chigayo chekusvina mafuta nemasola 28 nebhatiri neinvheta nemota dhaina netractor neimba ine 5 rooms nemastendi 2 emashopu ari pachibondo paye netv nefiriji masofa mubhedha odro kitchen chairs vakadhirisa mabhorheo maviri. Alright. Ndotaura kuti nyaya ika masenzero yaita vana rwanga rava rugare rwekuti vachiita vazhinji but uyo atosafa atohasisi munhu atopera kwake. Ndoda kutaura ini muchaenda kunoshiya zvinhu musatore site uyo yapera. And the 2 nyaya yopfuma tezvararu right uyu ngaanopombe dzake mangwana endai munoshiya zvinhu unotakura mwana wake nozvinhu zvake zvakakwana woenda kusha kwake kwamutara zvisina kukundikana. Asi kudakana kunzwa mhinduro, handisi kudakana kunzwa mhinduro. Taura ndakanganwa pane mwe nungu yangu ndakaita operation yematwins. No problem mwana. Chirekera zvinodai. Pandasvika ndokupesa. Ndikuti endai munoshare zvinhu kana muchiita zvinhu endai munoita zvinhu uyu udzokere mangwana uyu kana muchikera mutengesa sikera mangwana usawanana kuti step pakuita zvinhu zvako ita zvako wakaita sei wakanyara. Vanhu kana vakagara panyika vanorota. Ndozvukatarisa andikuona namata kwa Emmanuel. Iwe ngochina kwa Emmanuel. Right. Ko mukadzi wakana matokuri. Ikatora chechi yake. Chokwadi chinodzimba asi chokwadi chandikutaura. Taura iwe. Pane zvimwe zvinhu zvatsara kugwa baba zvakatinga yasi. Tera unzeka mutaure. Nyaya dzako zvazikaita shamani. Kuramba ndakataura kunyara sokunyara. Nyara total 100%. Inini kana ndikawanika ndinogubeze wani nevakadzi vangu. Kana ndikawanika ndinomedza hangu 3. Watu wapashaya zvinhu zvangu zvese zvandakatanga ndega. Zvazvinzwisa. Zvimwe zvacho nyarika. Zvimwe zvatsara mwana wangu zvekuti zvandakatenga mukadzi yasi asipo zvaanoita kuti no ivo vakazvigadzirisa. Saka ndikutaura kana zvinhu zvauri kuita zvese zvinoguma zvinorwadza vari kudenga nevari pasi vanotsara. Rega ndikutaurire pauchararama ukafamba murodhi vhiri rinongoya rinopera mweya. Vabi edu vakati taona muzako chapindamo wachirwara chiripairi. Endai mogara chiendai morangana kuti mangwana muende kumakoko. Ndatopedza. Next team.